zili vota mago ama zili vota mago ama zili 1944 ndakatanga Hello. Ndikanzenda ufundo kwa mtasa kwa mbuya ndikauya panyakatsabava ndikafunda ndikugara kwa mkono asiku wangu mukoma wangu wekumba huru nekwababa mkuru anga akatopedza aticha akaikoticha pamutenda akuticha pamutenda wakaona musikana aiticha naye ndimisosi unditicha wakadanana akamuitisa pamwe saka ntoita seona zvaitika vana mukoma arikandokutsvake mushonga kuti ubvise tikudzingwa tichii mukoma abva achira mushonga abvamo musikana akatanga kurwara kwafa mukoma akaikotaura kumusha kuti ndo zvaitika chiditaurira kuti ngepi kumusha kwomukadzi wainoti atiuticha tisi pamutenda asi ngori kwamarwa uraigamba yotipangidzire mukoma waisada kuti wabereki waziwe pamba pemukadzi pemusikana ndakapedzera nawo ndakapedzera nawo ndakapedzera nawo mukufamba kwenguva tizoni samarwa nemunhu wake dandakumusha kwakanzana wachiuya pamba pedu kati kutotanga kudya sadza mukoma wakaona kuti samarwa wawo yabva abuda nedhoro kumaongo tikoti madhota madhoma iyo rimwekwemwe wabva buda nedhoro rekuku kwaunonga bhasikoro abva atiza abva arikwira abva atiza kuenda kwamukwasha awana marwa waibva wateera munhu wake ndakwada kubata mukoma asi wakatangirwa iye abva apinda munafu ishe Philip Ganza vanhu vapotera kwamba panguva iyo ine hanatomboziva kuti kwamarwa ngepi mukoma nowabereka wachiti mateni tipangidze kumusha kwatezvara ndakatopedza nazvo ndakatobhadhara ukabhadhara pasina wakuru wako waziva kuti mwana wedu ndizvo akaita asi wabhadhara ndakapedza nosiyanai nazvo zimwe rakunguva iri kufamba mukoma abva azofa asati afa wabva atanga kurwara mwana kuita pfungwa abva atanga kumwa nyumba abva atanga kuimomba vanzi mutotamba ini kutobvunzana kudaro ndikuda bhasikiti rangu vanhu vaindoringana mati marini muchapera makasati pamusha kwangu ndokugara kwenguva tizoonemo umwe watanga kundoenda hatizivi wakaendei umwe watanga kuenda hatizivi kuti wakaendei wairi wokwahama dziri kwavari musanga wakarorwa wadzoswa uyo uda kuti arorwe futi waregerwa saka ndauyawo ndakafambawo semunhu wemurume uko ndakafamba zvakanzi ingozi munhu uri kumuka wakaurwa nemukoma itoende ukwaidzi kwamutasa ende kwamutasa ndiko muchapedzerwa iyaya saka zvakabuda kumwanasikana wangu muzukuru uko takafamba saka ndauyawo kuobatsirwa kwamutasa kumusha kwamai wangu. Okay. Right. Nyeiva kuona uwachwari Mati wakauyairwa mwana wari wese wapera kufa ndidasara ndega imimi ndiri mwana urayi wokomava hanimbozivi tokatakamuziva dende kwamutasa dai takaziva takatoripa kudhara saka kuuya kuno takafunga kuti gari kone rinyeri kuti rinokuda kuti tikuzive kwamava mukoma wakazochata futi patizunzavo akada kudzingirirwa asi vanhu vakadodzingiwe mazongoro muno warudziye wakaripere mukadzi wakauraya saka nhasi hatizivi kuti pomba kuuya hanikuda rizive pomba tiripe vana marwa wamarwa mutupo wawandi wazivi ndari chimuduku akaura warini
yani kuko achamuzoti gore achamuzoti gore ya because nyanyu zvainoda manje kana musatozivi kudai inenge yauda kuti munhu ari kumuka wacho ka amupe direction. Sorry. Yes, taurai. Ini ndinoitwa Sebastian Hamadziripi. Ndoda kubatsira nababa. Sorry mama. Ini ndinoitwa Sebastian Hamadziripi. Ndoda kubatsira nababa. Pane zvauri chakaita kuti tiuye tinange kuuya kwamambo Mutasa pari pamusana pekuti wedu mwana isu watakazvara muzukuru wawo ndiye ari kubudirwa nasekuru watinoziva kuti wanonzi sekuru Vincent. Sekuru Vincent ndo baba waMateni wekupara mhosva kwani kwaMarwa. Saka sekuru Vincent kuya kwawakaita through mwana wedu isu muzukuru wavo wakati endai kwamambo Mutasa munokumbira kutungamirwa kuti musanganiswe newekwaMarwa, because mukaenda imi direct munokwanisa kuti wariko wacho maybe havachazivi nyaya iyoyo, kana kuti wariko wacho kana wachiziva vanosvika vachiti maita hemi mauya tatakakumirirai mudini musinziro matema. So kuya kuno kutotumwa nasekuru Vincent kuti nzira yenyu yekuti musvike kwaMarwa inopfuura nekwamambo Mutasa. Mambo Mutasa ndo pamakurukota avo wachakutungamirai kuti munosanganiswa nekwani ndekwaMarwa. Alright. Apo ndapazwa. Saka sekuru Vincent wacho ari kubuda panani. Ari kubuda pane mwana wangu. Pane mwana. Saka bati kutanga kwaakaita ari kubatsirwa nambuya Chipambi. But iye zvinoita tinongofamba nambuya Chipambi kuti kana achida kubuda ndio wanodini ndio wanotangana navo. Because my question ndekuti kana sekuru Vincent. Saka kana sekuru Vincent wachikwanisa kubuda wachikwanisa kutaura kuti endai kwamambo Mutasa munobatsirwa kuti kusvike kwavo. It means kuti sekuru so it means kuti sekuru Vincent wanofanira kunge wachiziva kuti kana wasvika pamambo Mutasa panapa wochitaura kuti sekuru mambo Mutasa ndini sekuru Vincent imhuri yangu, munhu watiri kutsvaga uyu anonzi nhingi anogara munzvimbo yenyu pakati, then ini ndochipinda ndodii kubatsira. Saka kana sekuru Vincent akangoti chete endai kwamambo Mutasa badzi asingatauri kuti kana masvika kwamambo Mutasa muda kuti sekuru chaakudiwa apa chaakudiwa kuti mweya wakudiwa kutaurwa nawo mweya wemufi not wasekuru Vincent. Mweya wakudiwa wamweya wechii wemufi, because anotipa direction mufi not sekuru Vincent. Sekuru Vincent mudzimu wemusha haisiyongozi. Saka kana uchibuda sekuru Vincent basa rawo kakawanda is to protect the family and give guidance to the family. Asi chamurudai mimi chiri kunetsa ichiri kubuda ingozi iri kuti endai mundiripe yamusisazivi kuti vanhu vacho vari kuwa. Saka anofanira kukupai direction ndiye wacho nyamufi kuti inini mhuri yangu iri pakati endai munoone then inini now I come in now ndochitaidza chii ningi uya papi uya pano ndotaura naye ndomutaurira naye kuti una mhuri yatambudzika zvakadai vanhu vada kudii wada kuri iye wobuda futi wotaura futi kuti ndiri kuda mombe dzakati ngadziende pakati dzakati painhingi zvakati chai zvakati then totoedzana chii anoronga zvaari kuda ndizvatoziva anofanira kuronga iye zvaari kuda because right now ndiri kushaya kuti sei sekuru Vincent wari kubuda iye wacho asi kubuda
Because ndiye mbuda. Sei arizikuvhise ndari kubuda asi iye muridzi wenyaya wacho asibuda. Because munhu anofana kunge ari kubuda kaizvizvi ndisekurivhise. Because uyu ari kubuda pamusikana mudzimu wemusha. Isu hatinei nemudzimu wemusha. Tine basa nengozi, tikutsvaga ngozi. Saka chiri kudiwa ndechekuti muruda munhu anobatsirai kuti mwana wenyu iye wengozi musikana akwanise kubuda achitaura. Kana kuti munomboita sei sekuvhirisira timbotaure naye? Munoita sei kusekuvhirisira ndambobuda? Saka mbuya ichaya pasekuvhirisira wamboiti kwawazi. Madzimai ava ndevechechi kuti ndevechechi. Vanhu vakasvika pakati pemusha wangu vaine musikana usine zvinhu zvinomira zvakanaka. Saka ndokubata musikana ndokuda semuvincent vachiti ndinoda kupinda mumusha mangu, asi chikundikonesa kupinda mukati memusha wangu ndine ngozi yemukadzi akamira akaurayiwa namatini. Asi ngozi yemukadzi uyu akamira uyu ndo inoita kuti ndipinde mukati memusha wangu uri kundiremera. Toda kuti vemusha vangu ngavaende vanoripa ngozi iyoyo. Zvakanaka izuva rekutanga vakazodzoka zuva rechipiri noti akanga auya nababa vamapurisawo vari vaviri. Ini ndokuti ndigoni kutaura nemi muri vangani? Muri vaviri. Iri dare remusha. Vakanouya vari semusha. Ndokudana sekuru otaura nyaya yavo. Honai sekuru, nhau iripo ndeyekuti imimi muri kuti musha makaurayiwa nditi. Munhu anofana kutaura kuti ndiye ane ngozi yakafa kana kuti matende anofana kutaura mukadzi wake. Ndokuti zvese izvozvo ndinokwanisa kutaura. Asi zvandida ndezvekuti munhu uyu tange maenda pamambo mutasa. Maenda kwamambo mutasa munokumbira nzira kuti kusvika kwamarwa. Mukasvika kwamambo mutasa ini nhau dzangu ndogadzira ndega. Ndokutsanangura kwavakaita kwavakaita. Okay. Saka toti chimuburisai manje masvika kwamambo mutasa. Titaure naye tizwe atipe gwara. Panoimbwa here? Kana paine imbwa vanokubatsira una chikoro wakawanda kazivana.
wasvike wanotaura asi preliminary yacho ndiyo. okay. Oh, Sambiri. Mauya Sambiri ganda. Oh, matungamira pwere. Chicha netsa kupwere. Mushamune ngozi. Ingozi yani. Kwamba yapedza musha vana vafa vanhu vatengera njere hakuna unowanikwa hakuna unowana tati wasvika kwamuri kuziva kuti ndokune mundo remhuri yavo chandinokumbirira wabatsira waende kumhuri yakamarwa chinonetsa musha mavo vakapara maka haatauri asi chaanotaura chatinoziva semhuri zvakaitikira mamutasa zvakaitikira munhu zvichaperera munhu saka ava wacho ava ndaida kakuti wanamarwa wacho ndowaziva izvi ndowaziva sei manje handisi kuwaziva kuti vari papi titungamirire katiziva kuti vari papi noukasha noukasha chada kukumbirira kudai kutungamirwa pawaifundisa wose semutungamiriro dai wapei mvumo watenderi wasvikepo ngozi neukasha ndachaanotaura kuti makati tisvike kunyoro zvinotaura kuti akukumbira yacho ite unyoro zvaite unyoro mambo mutasa tokumbira timutore ngozi uye titaure nayo ine ukasha hwangu asi tikukumbira isvike neunyoro itaure naye semunhu mukuru chikunetsa uri kuti tsvagaiwe kwangu wataura mwoyo uzoyananiswa wekwake ndowachataura tauri tauri unokwanisa kubatsira unokwanisa kuyananisa
Iwo vari kuti makomutasa vari kuti wagozviziva kuti pamarwa kuti wanomudaidza kuti wataure naye ndo kwaurira kuti wapiwe kuziva kuti iwe kwamarwa vanogara pakati. Chandinoziva wari muno. ndikuti apo pauri nekuti iye uri kupavhara une ukasha chaari kuda kupedza mhuri une ukasha sechandinoziva ari munhu mamambomutasi chandakukumbira zvandakuita sekuru ndakukumbirisa udure mhuri yako hausati watanga mhuri yako yawe neukasha hatauripa chaari kuda kuuraya asi kana ndapota ndauya kwauri. Alright, ndazwa sekuru zvatakuita sekuru yananisa kuti tibatsirane sekuru zvatakuita zvandava kuti tibatsirane ndezvekuti ndichatuma mhuri yako iende pachikoro pakaitikira nyaya iyoyo. ndizvo chaizvo wasvika ipapo ndichati wanoonesa bhuku yenzvimbo iyoyo ndo apa mukomana wangu wanoenda naye pasabhuku ipapo then toona kuti tiri ipapo hazvibudi here zvatiri kuda hatishayi munhu anoziva pakaitika zvinhu tinokwanisa kumuwana. wapedza musha wangu vero. Alright, ndazwa. Alright, saka ndo zvatakuita izvozvo. Right, ndo zvatakuita. Saka munokwanisa kuenda henyu sekuru. Ndokutaurirai kuti ndakuita seendai henyu. Wakasikiza musha wangu. Right, shamani. Nditsvakirewo sabhuku maoni endei pamudenga uenda nawo titrai kuona kuti hatinyairi mhuri iyo ikutsvaka mhuri yepamaa kuti haimwe iri mumabhuku matatiwa iri kana taiona mhuri iyo titsvakirewo. Saka chiita isoka wari kuenda naye ndochipondora tete. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Ndochipondora tete.